Ndauya nenyaya yakamhangana naso kakuru anobva muvhileji machirungu so kakuruwa achimhangarira Sara Jema naAntony Kakuruwa vanobvazve muvhileji yemachirungu. Iri nhau yekunetsana panhau yepamusha, the homestead dispute. Ndo nhau yandouya nayo mabiri. Ndichakupirawo so kakuruwa sunudze ruoko rwerudyi tedzere zvandakutaura mashure. Ini so kakuruwa ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tise ruoko pasi. Ndakumbira Sara Jema naAntony Kakuruwa. Pandichati Sara Jema Antony utaura zita rako. Ndosimudza ruoko rwerudyi makagara pasi motedzera zvandakutaura mashure. Ini Sara Jema ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tise maoko pasi. So kakuruwa ndokumbira kuti uziviso dare chasakisa kuti ungochimhangarira maviri aya. Chii? Wakagara pasi dziko rakasunukira. Chasakisa kuti ndinge ndichimhangarira nyaya iyi kudare inyaya yekuti vaAntony vamwe chete naSara Jema vaAntony vanova baba kana kuti bambiki munin'ina wababa wangu. VaSara Jema vanova tete kuti hanzvadzi yababa wangu. Sachasakisa kuti ndiuye kunoku kudare ndechekuti tiri kunetsana nenhau yemusha. Nhau iyi yemusha iyi yakatongwa mugore ra2023 namambo vaivepo. Mutongo ndichaverenga mutongo wakabuda pamutongo wakatongwa namambo vaivepo. Vakati musha uyu ndewaAntony naSara Jema vari vaviri. Ini nandiripo ipapa ndini ndakashaiswa musha. Ndichibva ndaenda kudare remagistrate court ndichipikisana neruling yangaiswa namambo. Magistrate court ichibva yatonishedzai vafakazi vako iwe so Sara Jema naAntony sedzai kuti vafakazi venyu mutaure muno mudare. Tichibva tatongwa nedare remagistrate court richibva rati zvoni vaAntony mune homestead munofanira kunge muchigara kuhomestead. VaSara Jema muri munhu akaroorwa munofanira kugara kwamakaroorwa. Ndo zvakataurwa nemapepa andinawo aya emagistrate court. Then ivo vachibva vazoona kuti hazvina kukodzera zvavanga vatongerwa nemagistrate court, vachibva vakwira kuenda padare rehigh court. Vaenda padare rehigh court musi weTuesday 28 May 2024 pakatongwa nyaya yangu yaAntony naSara Jema naSaul. Panapa vakaenda vachitoni havana kutongwa zvakanaka necivil court nedare recivil court. Saka panapa pakanzoni after we read about the documents that in file in hearing part, it is the order that the appeal is dismissed for no appearance by applicant for the appeal hearing dispatch. Saka nyaya yavo yakabviswa pamberi pedare nedare rehigh court. Saka panapa parikunzi high court ndibva ndaidzokerera futi nditoni varuramba vachizvidza kuti mutongo wakaiswa nemagistrate court nehigh court. Saka ndichidzokera kuna mambo nekuti pabepa recivil court pamakatongwa kwamambo pakanzonanzi vakarejistwa kupinda mumabhuku amambo.
Saka ownership wewe unofanira kuenda unochinja ownership kuna mambo, wopiwa imwe ownership itsva, oya nayo futi kuno kuhigh court. Musi waunoya kuno kuhigh court unofanira kunge wakabata $10 tokudhindira nebepa ravo kana vakaramba vachizvidza koti sezvavari kuita, nekuti kuzvidza koti kwavari kuita pamba ivo vari kudyara chibage. Vakatotengesa useri kwemba kwacho patirunetsana pachona vakatotengesa vachidyara chibage. Izvozvo vakatodyara chibage, inini handina kana changu chandinacho, asi takatongwa nedare rehigh court nemagistrate court. Saka ndakasvika pakuudza sabhuku Chirombo nyaya iyi. Sabhuku Chirombo akandinyorera tsamba akati ena nobatsirwa kwamambo, ndotsamba yakandinyorera. Ndikaenda futi kuna kansera wemuwadhi medu ndichibva Anthony, ownership inochinjwa kwasabhuku Chirombo. Saka iwo kana waona zvanetsa unouya futi kudare ramambo. Pandakadzokera kukoti kuhigh court vakati enda kudare kwamambo unochinjisa ownership yanga yatanga kupiwa muda unochinjisa ownership yakatongwa mutsva muna 2023 ndo yaunonochinjisa, ndo zvaita kuti ndiwe mudare ramambo. Atoni, ndofunga zvekusanangurwa naso muri kuzvinzwa. Munoti chiine zvekusanangurwa naso? Ndiri kuzvinzwa pamusoro edare. Ndiri kuzvinzwa ini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Mukomana ari kunyeva nyaya yake. Iye ane kumba kwake kwaanogara, kwaakapuwa nababa wake. Amai vake nomukoma wangu vakasiyana 30 years ago. Akura achitorerwa naamai nini kunova kwaari kugara pari zvino, kwaakatochekerwa nzvimbo yake akavaka akaita mhuri yake. Pari zvino ndokwaari kugara iko. Uku kwaakukomburena ndekwaamai vangu, ndokwandinogara ini, hapana kana mugana. Amai vangu ndovanga vari muridzi wemusha iwo, asi iye ari kuti izvozvi ndipababa wake, achiudzwa naamai vake avaripo kuti no ini ndindakatenga stendi nemurume wangu. Asi maziro andinoita inini, pakatsvagirwa nzvimbo iyi, uyo anga achine 4 years. Hanzvadzi yangu iyi ndiyanga akaroorwa kuno kudombosha kuno. Ndiye akataura naatezvara vake, ndivataura naamai, ndivatabatsirana kuvatsvangira nzvimbo yekugara. Saka nzvimbo iyi yanga yakarejestwa muzita raamai vangu. Maona chikodzero nyaya yakauya kudare ramambo ikatongwa ichinzi chii? Ichinzi musha weende waAnthony naSarah. Ndobva zvabva ipapo ndobva zvadii? Ndobva haanozogutsikana nedare ramambo. Paakabva ipapo ndobva aikwidza kucivil court. Ikatongwa ichinzi chii? Ikatongwa notori nejudgment yacho. Mazira mukuita judgment yacho imi muchidimbi iri kuti kudini? Iri kuti izvo iye haana kodzero yekuti ave ari muridzi wenzvimbo iyi. Iye ari kutoziva ipapo kuti akadyiwa nedare recivil court. Saka apa judgment yacho kubuda kwayakaita nhingi pane mistake yakaitika. Saka lawyer redu ndo rakazotinyorera tsamba ine zuro kuti kana judgment yakudiwa mwaratidza tsamba.
Unozita ringa ndiani? The magistrate Harare Civil Court. Ndio haishaoneka hicho. Kusipana pane conflicting information. Panyaya imwe chete. Iwo une judgment yakabata. Maybe zvichita makatadza kuichengeta. Pamwe dai wakangoti pamakapiwa judgment yacho wakalamineta kuti mapepa nezvitindo zvirambe zvichioneka. Zviro zvichida panoda kuti paconfirm judgment iyi through a stamp inobva kucivil court. Mapepa ako onyatsoverengeka zvakanaka ostaplwa zvakanaka. As judgment ndio yakaitwa appeal kwa high court. Ndikuzvinzwisisa, but what is happening is malawyers ava ari kutaura kuti zvavari kutaura ivo zviri kupikisana nejudgment. Ine judgment yakabata. Because panapa vati we are advised that the matter is receiving attention at the court registry. And on 5 December 2025, we were instructed to return on Monday 8 December, by which date the registry anticipates progress on the issuance of correct judgment. So zvoda kuti ava malawyers avo atiwo musi wa8 December dzokai tikupei correct judgment yenyaya imwe chete iyoyo yekucivil court. Saka for benefit of doubt ava tovapa nguva yekuti varetrieve judgment yavo through lawyer wavo. Handiti iwewe woconfirmisa judgment iyi civil court through a stamp, because stamp inapa haichanyatsooneka. Wongopa kanzita runini pane date rakanzi 23 October 2023, but zvakanyorwa ipapo hazvichanzwisisika. I think the record rinenge riripo kudare kuti vanongoretrieve record vobva vaconfirma kuti judgment iri correct, vobva vaidhinda zvakare kuitira kuti tizokwanisa kunyatsoishandisa nemazvo. Imimi tokupaiwo nguva yekuti mupiwe judgment yenyu apo yoya neyako. Asi handizivi kuti iwewe Anton judgment iri kuiziva here ine mwana wako? Ndiri kuiziva. Ukuiziva? But iri kupikisana nezvikunyorwa ukuziva here? Asi current judgment chaiche ndiyo iyi ndeyekumashure. Iyi ndeyekumashure? Rapi handizvodai. Iwewe so fotokopa judgment iyi upa baba wako apa. Avanoiziva takaisevo tese. Fotokopa wavapeke chitu. Ivo pavari kuenda unoona lawyer wavo woenda vakatakura judgment. So that lawyer wavo paari kufambira izvi ari kufambira achiziva izvi zvakanyorwa. Then kana achipikisana nazvo ozouya nejudgment yacho yekudare iri kukonfirma zvaari kutaura. Iwewe wokuita confirmation yejudgment yako iyi kwamagistrate court. Kana madaro then modzoka kwamama. Ndozviri maringire ipapo. Then yekuhigh court the applicant vanapangarana Anton ndo wakaenda kuona Sara. Ndizvozvo. Tapikisana nejudgment iyoyo yacho. Chii chakazoitika kuti udismisswe nyaya? Hatinozoziswa kunzi tiuye, takanziswa tichazoiswa kunzi tiuye. Unozati chii? Dzimwe nguva tinoruza nyaya on technical grounds. Kana nyaya dzaenda kumatare tofanira kudzinzwisisa, toita zvokudiwa nedare nenguva. Tikarega kuteerera zvataurwa nedare nenguva, tinoruza nyaya on technical grounds. Because pakatonzi the appeal is dismissed. Saka iwewe appeal yako iyoga yaita appeal this judgment. Unless iwewe nalawyer wako mabudisa imwe judgment. Handiti appeal yaita iwewe ndiwe waita appeal judgment yakabatwa naSoul nhasi. Lawyer iwewe appeal yako ndobva yadismisswa nehigh court. Zvoreva kuti judgment yakushanda ndei. Ndizvo. Because magistrate vakadismissa vakaita set aside judgment yamambo yaikupa imba. Tobva Soul ndobva aita appeal kwamagistrate. Tobva judgment yamambo ndobva yaitwa set aside. Saka judgment magistrate ndobva akuisa judgment iri kuti Soul ndechi ndirizoita. Iwe ndobva waita appeal kwa high court. Ndobva yadismisswa. Saka judgment iri kushanda pazvino ndei. Saka for benefit of doubt toda kupa nguva iwoyo yekuti uretrieve judgment yako kwa high court kwamagistrate. Nemalawyers ako sekureva kwavaitapo.
tokupa nguva weretriva judgment yako moya nayo iwe wostepesa judgment yako moya nayo kana zvinhu izvozvo zvavepo modzoka tochiona kuti tofamba takadii kana iwe wakundikana kuva nemapepa ako chisakuita confirmation sekutaurwa kwazvaitwa asi ini ndangoti let me be fair kupe nguva yacho zvadzikisa zvawakuda mandiva zako zvirambe zvauratidza kuti tsamba yakanyorwa nhasi katsamba tsamba yanyorwa nhasi saka regai kupe nguva yekuti muite musi wa8 wacho uri kusvika ndopai kusvika musi wa20 December 20 December mondigira imimi judgment yenyu iwe wondigira iyi yakastemba kubva ipapo tobva tapedza nyaya saka pane zvinhu handina chandokwanisa kuita kusvikira imi maita zvandareva asi iwewe nhasi fotokopa judgment iyi obva waistepula mapepa ayaregora bari lusise zvara upe baba